USA has finally removed the sanctions paZimbabwe, but iri kuti for the following executives haisi kuzobvisa masanction zvekudaro nekuti vanhu ava vari kukanganisa zveupfumi hwenyika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So masanctions ese akatemerwa Zimbabwe abvisiwa, ese aya akanga aiswa mugore ra2003, asi vatizvoni aiwa pane vamwe vatiinavo vari under matargeted sanctions. Saka list yedu yavepo ndeiyi. Remember kuti pavakamboisa paipai yanga iri nyaya yehondo yeminda and zvakabva zvangorova munhu wese, but they've noticed kuti the general populace is just suffering, asi hapana kukonzeresa kwavakaita uye they are just victims. Saka matargeted sanctions aya akarevisiwa. Vasara vari panyaya iyi ndi Mnangagwa, Auxilia Mnangagwa, kuda kwashe Tagwirei, Sandra Mpunga, mudzimai waTagwirei, Asakunda Holdings, Fossil Agro, Fossil Contracting, Obeychimuka, Constantino Chiwenga, Opa Mchinguri, Godwin Matanga, ndo vanhu vasara vari palist yekuti vasaenda kuUSA. Vakanzi aiwa avarume ava nemadzimai aya akauya kuUK vanosiya dhora radonhera pasi nemaitiro avo, uye zvacho zvavari kuita vari kuluta mafanzi vachimashandisa for personal use. Saka zviri kunzi hazvina hazvo basa nekuti vanhu ava vanogona kuenda kunana Dubai nekune dzimwe nyika vachindoshopa havo, asi USA yati isusuwo kuti tigone kucontributa against a violation of my human rights, tiri kutiwo aiwa ava vanhu ava ngavambomirawo kuuya kune dzimwe nzvimbo. Please do leave your comments on what you think. Kuti masanctions aya ari targeted anoshanda here kana kuti kungowestawo nguva hatizivika kuti zvinozotibatsira sei isusu senyika. Saka ndosaka tichingoti leave your comments on what you think, kuti ma-targeted sanctions aya anotibatsira here kana kuti haana use zvachose.